vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Anzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu, asi ndipostereiwo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndinewo nyaya yangu iyo iri kugara ichingondishungurudza. Ndiri murumewo uyo ainge akamboroora, ende inini nemudzimai wangu tose tainge takabva kuZimbabwe, asi tichizosara tichibva kuZimbabwe tichizosvika kuno kuSouth Africa tainge takatoroorana, ende tainge tatova nevana vedu vaviri, asi marriage yedu yakazoparara mushure mekunge tazouya kuno kuJoni. But iye mudzimai wangu akazoti ava kunondiramba achinondipa gupuro, akabva andiudza kuti iye ainge aneta nenhamo yangu. Mukoma, nhamo yangu akusi kunzi inini andibati mari ndinotobatawo, but mabatiro acho andinoita mari ndinongoti kana ndikaibata iyo yobva yatongodarikira. Inini mukoma ndinoitawo zveconstruction ende ndinowanzo kuita zveplumbing, but mukoma handichanzwisisi kuti zvinhu zvacho ndozvigadzirisa sei. Kune vamwe vanhu vanoti ivo mari dzinopinda muhomwe dzavo dzinozongotorwa nezvikwambo, but inini ndiri kufungidzira kuti nhamo dzangu dzose dziri kubva kuna Mwari. Ndiri kufungidzira kuti Mwari chaivo pachezvavo ndo vari kundipa imwe punishment inorwadza. Asi ndambozamawo kunamata, ndazamawo kukwira makomo, but hapana kana chiri kumbochinja. Kana kuri kunzi inini on my case ndava kutofungidzira kuti Mwari vanenge vanotora nguva yakati rebei kuti vange vachikuregerera. Pandakapinda muno muJoni ndakabva ndazotangawo kupinda imwe church yePentecostal yandainge ndichipinda inini nemudzimai wangu, but church iyo yomukoma yainge isiri yekumusha, yainge iri yemuno muJoni. Saka chakasakisawo kuti ndinge ndichipindawo Pentecostal iyoyo inhau yekuti muchechi imomo mainge muchipindawo vanhu vane mari dzavo. Saka ndo kwandaiwanzawo kuwana mabasa angu awo andainge ndichiita eplumbing. Ndaiwanzokupiwawo tumacontract netumapiece job nevanhu vatainge tichipinda navo on that same church, ende ndainge ndisina kana musi wekuti ndinozorora expect for Sunday, because ndaiti nhasi ndikadanwa neuyo kuti ndinge ndichiendawo kunoklina yadi yake, mangwanawo umwewo ondiudza kuti ane kapiece job kake kaari kuda kuti ndinge ndichimuitira. Sezvo muchechi imomo tainge tiri maZimbabwean mashoma ainge achipinda in that church iyo yomukoma yainge yaitibatsira nezvekupfeka, ichitibatsira nezvekudya, zvekuti takazotosvikawo pachinzvimbo chekuti takabva tazoudzwa napastor vepachechi ivavo vainge vachitungamirira that church, vakabva vatiti kana tichida pekugara taikwanisa zvedu kuuya tichizogara pachechi ipapo, asi in return taifanira kuti tinge tichizoklinawo. Then inini semunhuwo ainge achizivawo tumabasa twakasiyana-siyana, ndaifanira kuti kana pakazongoitika any problem pachechi ndobva ndazogadzirisa. Aiwa, inini nemudzimai wangu takabva tafara, takabva tazombogara pachechi paya pekanguva kakati rebei kusvika ndazowanawo basa samwe, ndokubva tazotsvaka zvekare imwe imba ndichiitira kuti ndinge ndichienda kunogara kudhuze neuko kwandainge ndawanawo tumacontract twainge tuchitibhadharei. Ndo pandakabva ndazoregedzawo kuenda kuchechi ikoko. But panguva iyo yandainge ndigere pachechi ipapo mukoma ndainge ndakadzidziswawo kuridza madrum, kuridza keyboard, because ndo zvainge zvichiitika ipapo kuti vanhu vazhinji vainge vachingokurudzirwa kuti vange vachidzidzira mainstruments avo ataizoshandisa muchechi. Saka takazoti taregedza kuenda kuchechi kuya, then inini mukoma ndakabva ndazosangana neumwewo murume uyo ainge ari muZimbabwean, ainge achiti iye ainge achida kutangawo studio yake zvekare nebhendi rake, but bhendi iri rainge riri regospel. Iye mukunotaura kwake ainge achiti kana akagara angounganidza mainstruments awo ainge achida, aida kuti iye ange achizodzokera zvake kumusha obva anozviitira studio yake ariko kumusha ikoko. Mukoma, mari dzaainge achitaura ipapo ainge ari mazimari, achiti
iye ainge achida kutotanga kutoita layby pazvinhu izvozvo. Zvino ndakabva ndazoti dhuu kufunga ndikati ndozvifambisa sei. Ndokubva ndazofunga mainstruments ose awo atainge takasiya kuchechi kuya, but zvose izvi mudzimai wangu handina kana kumbogara ndamuudza. Apa ndaiziva kuti security yepachechi ipapo it was so poor. Pakangoita security chete panguva yekuti inini nemudzimai wangu tainge tava kugara pachechi ipapo, but nguva zhinji painge pasina kana munhu ainge achimbogara ipapo. Zvavaingoita ndezvekuti kana service yapera madhoo aingokiwa, vanhu vobva vatodzokera kudzimba dzavo, because hapana kana ainge achimbofungidzira kuti pane munhu angaita zvivindi zvekuuya kuzopaza muchechi. Mukoma ndakabva ndazotaurawo neumwewo murume uyo ainge aine pickup yake, ndikabva ndazomukumbira iye murume iyeye. Ndakangomuudza kuti ndainge ndapiwa mainstruments nechechi, saka ndainge ndichida motikari yekuti ndinge ndichitakura mainstruments iwawo. Akabva abvuma, ndokubva tazodhiraivha tichibva kulocation uko kwatainge tava kugara, kulocation uko kwatainge tava kugara nekwatainge tichimbopindira chechi. It was a distance I think for almost 1 hour 30 minutes, paitova nekamufambo chaiko. Saka murume uya ndainge ndisina kana kumbogara ndamuudza zvose zvandainge ndichironga. Iye akabva azotora umwewo wevakomana avo vaainge achishanda navo, tikabva tazoenda tiri 3. Murume uya ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kucheka kuti vainge vasiya vavhura madhoo here. Izvi ndakazviitira kuti ndinge ndichinogwejenura dhoo, because dhoo iroro pane pamwe pawaikwanisa kuti kana ukaita zvekurisimudza then chihuri chiya chaibva chazongogwejenuka. Ndo zvandakabva ndaita. Ndikabva ndazodzoka ndokubva tazovhura zvedu gate, ndikabva ndamurakidza pekuti ange achipaka, but iye kumurakidza kwandainge ndichimuita kuti paka apa, ndainge ndichiitira kuti motikari yake isaonekwa panguva iyo yatinenge tichilodha, but ndainge ndichiziva zvangu kuti hakuna kana munhu aimbouya pachechi ipapo, sezvo ndaiva munhu wekuti ndainge ndakambopagara apa, plus ndakamema kuti kana ukauya musi wakati hapana kana anenge amboripo pachechi ipapo. Zvino mukoma ndakati ndagwejenura dhoo riya, mukoma takabva tazodisconnecta mainstruments, ndingangoti mainstruments ose, tikabva tazomalodha mupickup yemurume iyeye. Then maspika takazongotora maspika 2, rimwe rainge rakaita zibasebin ndo rakabva razotadza kukwana, but takasenga mukoma zvekuti takangosiya zispika chete iroro riri 1. Ndokubva tazodzokera zvedu kulocation kuya kwandainge ndava kugara. Zvino izvi mukoma handina kukwanisa kuzvichengetesa kumba. Ndakatya kuzivisa mudzimai wangu kuti idzi ndo dzandainge ndatsikisa, saka zvinhu zvangu zvose ndakangozviita iye mudzimai wangu ari murima. Ndaiti mari yandinenge ndapiwa ndobva ndangouya nayo mari iyoyo mumba, ndobva ndangorakidza vadzimai vangu kuti mari iyi ndabva nayo kubasa, but madzimai vasingazivi kuti mari iyoyo imari yandainge ndatopiwa pamainstruments aya andainge ndaba kuchechi. Mukoma ndakati ndapedza kutengesa instruments aya, hapana kana chimwe chinhu chandakazombofunga kuti chingazoitika muupenyu hwangu. Takatorarama mukoma tichitovakawo kumusha, tichitotiwo kana gore ratopera tinenge titoriwo nezvimari zvedu totoendawo kumusha. Upenyu hwangu mukoma ndakahutarisa hwainge huchitonyatsokuendeka zvekuti ndega ndainyatsokuona kuti ya vhele panapa ndiri kutozvishandirawo. Asi ndakabva ndazongotanga kungosangana nematambudziko. Pane pamwe pandainge ndawana pace job patainge tichiitawo zveroofing, saka at that time tainge tichikandirana matiles because tainge tichiisa tiling paimba iyoyo. Inini nevamwe vakomana avo vandainge ndichishandidzana navo tainge tiri pamusoro. So mukoma ameno kuti chii chakangoitika, ndakangokaruka ndatsvedza ndokubva ndatodona. The next thing pandakazopepuka ndakatoona kuti ndainge ndatoadhimitiwa muchipatara, gumbo rangu rainge ratovhunika mukoma. Ndakagara muchipatara kwemwedzi yakati 1 day, apa basa rangu rainge rakatomira. Ndakazoti ndabuda muchipatara ndokubva ndazotanga zvekare kugara pamba ndisingakwanisi kushanda, ndisingakwanisi kuita sei, because gumbo rangu zvaraiita mukoma raiita sekunge rainge richitumiwa. Mazuva ekuti ndinenge ndisina kana munhu anenge andiudza kuti handei kubasa, gumbo rangu raitopora zvekuti ndaikwanisa kutofamba
kutofamba kutotenderera location rose mukoma. Asi musi wandinenge ndaudzwa kuti handei kukapeace job kwakati then mangwana acho pandinenge ndichiti ndiri kufumirawo kumukira kuenda kupeace job, narowo gumbo rangu raibva rangomukawo richibanda zviya zvekuti wainyazonzwa kuti panapa kana kufamba handigoni, gumbo richirwadza. Mukoma ndakagara ndikangoti gore rose ndisingakwanisi kushanda, ndisingakwanisi kuita sei. Inini nemudzimai wangu ndo patakazotanga kusangana nemaproblems, because iye mudzimai wangu ainge ava kurwadziwa nekuti iye ndiye ega ainge ava kungoshanda kumaIndia uko kwaainge achishanda. Ende mukoma mari yose iyo yaainge achipiwa yaingoti kana ikabhadhara rendi, ikatenga chikafu, then kana tikazotumirawo zvishomawo kumba, mari yake yose yaibva yapera. Madzimai munongomaziva kuti kana yake mari ikanyanyisa kushanda mumba kudarika yako, then it means kuti mumba imomo munenge musisina peace. Vanhu vainge vachimbodanana kumashure kwese uko ndo patakatotangawo kutoudzana kuti pfutseke. Ende mukoma ndega ndakanyatsokuona kuti panapa marriage yangu yainge yava kuenda kumawere, but ndainge ndisati ndanyatsokunotisa kuti ndiri munhu ainge ava kutotanga kutotevererwa neminyama, kusvikawo vadzimai vangu ivowo vazondiudza kuti inini ndiri munhu wekuti handina kana benefit kwavari muupenyu. Ivowo vainge vakanganwa kuti kumashure kwese uko apo pandainge ndichimbobata zvimari ndaivawo munhu wekuti ndainge ndiri fair, kuti kana ndikabata mari ndaibva ndavapa mari ndobva ndati iyi chitumiraiwo kuna mama, kuna ambuya vangu, then imwewo mari tobva tazotumidzirawo kuvabereki vangu. Zvino apa mukoma zvainge zvava kungoitika ndezvekuti mari yainge yava kungoenda ku-one side, yainge yava kungoenda kuna mama vavo ivo madhamu vangu. Nekurwadziwawo mukoma, pane pandakazongotorawo mari vadzimai vangu vasingazvizivi, ndokubva ndazongoenda pamukuru ndikabva ndazotumira amai vangu, because amai vainge vandiudza kuti mudhara vainge vanyanyisa kurwara ende vainge vachitsvakawo mari yekuti vange vachienda kuchipatara namudhara. Saka zvino izvi zvakabva zvandirwadza, ndokubva ndazongotorawo mari mudzimai wangu ari kubasa. Ndainge ndichingoti kana adzoka ndo pandichazomuudza. Sevanhu vekuti tainge tava kungogara tichingokonana, ndakaona kuti hazviiti kuti mudzimai wangu ndinge ndichimuudza over the phone, ndichitya kuti zvimwe kuda anokwanisa kuzonzwisisa tobva tazongoramba tongotukana pafoni. So it was far much better kuti ndinge ndichizomuzivisa kana adzoka kumba. Mukoma on that day ndakatozamawo kuti ndinge ndichingorongedzawo mumba, so that iyewo mudzimai wangu paanodzoka akwanise kuona zvinhu zvose zviri organized. Then ndobva ndazochimuudza manje kuti ndainge ndatorawo mari yake, asi ndaivawo neurongwa hwekuti mari iyo yandainge ndashandisa kana ndikawana peace job ndinge ndichizomudzorera. Mudzimai akati asvika mukoma ndakangoona kuti panapa mahwani ainge atanga, because munhu ainge atori mutumamudhu twake, akangoti achingopinda mumba sezvaainge achingoita mazuva awo aanenge asingadi kutaura neni, akabva angotora ma-earphone ake ndokubva atobayirira ma-earphone ake, akabva atotanga kutoona zvimadrama zviya zvinoitwa paTV. Achiona madramas ake ainge achibaya foni yake, ndo pandakabva ndazobvuta foni yake ndikabva ndati ko ndiri kuda kutaura nemi. Ndakati ndichingonomuudza kuti ndainge ndashandisa mari yake. Mudzimai akabva azotanga kupopota zvekuti ndega mukoma ndakashaya kuti saka ndomupindura ndichiti kudii. Musi iwowo mukoma takarwa zvekuti takasvika pakurovana. Mudzimai ndokubva azondiudza kuti nezvangu ainge ava kusada. Mulocation imomo matainge tichigara mainge muchigarawo dzimwe hama dzake, ende zvinhu zvekuti zvakandirwadza because hama dzake dzose idzo dzainge dziri kuZimbabwe dzepedo ndini ndainge ndakadzitora dzikasvikirawo mumaoko angu, ende vazhinji vacho vanatsanu ndini ndainge ndakatovadzidzisawo mabasa ekuvaka, mabasa eroofing akangosiyana siyana. But on
On that night Mushure Mekunge tarovana kudaro, vadzimai vakabva vabuda ndokubva vaenda vakabva vanomhan'ara kuna Tsano. Mangwana acho makuseni vana Tsano naadzimai nevamwe amai guru vakabva vamukira pamba. Mudzimai ndo paakabva azondipa gupuro akabva ati nezvangu ainge ava kusada. Pasina kana nguva mudzimai akabva atotanga kutoburitsa property idzo dzaainge achiti dzainge dziri dzake. Ndo marambaniro acho atakaita inini navadzimai vangu zvikabva zvatorova zvakadaro. Mukoma ndakabva ndazongosara ndiri bachura, nanhasi uno ndichiri bachura. Zvinhu zvinondirwadza kuti apo pandakapesana namadhamu vangu, inini mukoma namadhamu taiva vanhu vainge vatori clean pautano hwedu, but pandakazosiyiwa mukoma ndangova ndega, ndakabva ndazotanga kuita mombe yemashanga, partly because of stress. Ndaiti kana ndikatarisa upenyu hwangu mukoma ndobva ndazvibvunza kuti asi ndini here munhu wekutoti ndaitobatawo mazimari ndichitotambirisawo vanhu vakati one day. But at that time mukoma life yainge isisina kana direction. Ndainge ndisisina basa nazvo kuti ndadanana nemazulu, ndadanana nemaXhosa, ende vazhinji vacho vandainge ndava kungopindana navo vaiva vanhu vaya vekuti vaitozivikanwa kuti vanoita zvekutengesa miviri yavo. All of this ndainge ndichingozviitira kubvisa stress. Mukoma ndakasvika pakuita rombe zvekuti ndakatombofamba ndisina kana bhutsu. Mushure mekunge ndatorerwa bhutsu neumwewo mukadzi uyo wandainge ndakecha, then ndokubva azonditi ndaifanira kuti ndinge ndichimubvisira, ndaifanira kumupa mari iyo yandainge ndamuvimbisa, but ndakabva ndazotadza kumubhadhara. Apa ndainge ndiri kumba kwake mukoma, chaakangondipa dzainge dzingori hembe dzekupfeka. Ndakafamba ndichibva kumba kwake ndisina kana chandainge ndakapfeka mutsoka. Zvinhu izvi mukoma hazvina kana kuzongogumira ipapo. Nanhasi uno mukoma ndine rimwezi munyama, ndiri munhu wekuti ndinoita sekunge ndinofamba ndakanamirira chikwangwani pahuma pangu. Kunyangwe ndikabata kamari kanenge kari kashoma sei, kamari ikako zvakanoita ndezvekuti kanongorasika kana kuti ndinobva ndabirwa kamari ikako. Kana ari semafoni awa mukoma ndinotopindawo mukombi, but ameno zvinongoitika so zvekuti ndinongoburitsa foni muhomwe mangu, then ndobva ndangoisa foni paside, ende kuti ndinge ndichizorangarira kuti ndaisa foni paside pangu pandinenge ndakagara paya pandinenge ndava kuburuka, ndinozotozviona ndazotosvika kumba kuti ko ndasiya foni yangu mukombi. Handizivi kuti mafoni mangani andarasa. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungoti ndatenga tumagrosari twangu mushopu inoi, ndobva ndangonzwawo kuti regai ndipinde mune imwe shopu. Saka paya paunopiwa chikadhi chekuti unenge wasiya kalageji kako palageji counter, kakadhi kaya ndinokwanisa kungokadonedza mushopu, ende kuti ndizokawana mukoma akazowaniki zvekumhanya. Paya paunozodzokera kukaunta unobva wazotonetswa kana kuti unobva wazotobhadhariswa mazimari kuti unge uchipiwa grosari rako. Dzimwe nguva unozotosvika grosari rako richinzi paitwa mistake rikabva rapiwa umwe munhu, ende vanhu vaya havambofi vakabvuma kuti ndivo vanenge vaita mistake. Mukoma ndanamata ndichanamata, handizivi kuti ndaenda kumaprofita mangani ndichingozamawo kuti ndinge ndichibatsirwa, but munyama wacho kana uchibva kuna Mwari handizivi kuti ndingaublokawo sei. Hei vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma zvoveduwe, hanzi ndakaba ma-instruments muchechi. Yei, please ngatitaureiwo navo mucomment section.